Mafendefuva, unonditisa mafendefuva, ndichakuda kusvikira muguva, mandi tekenyedza, unonditekenyedza pachifuva, kusvika mubhonzo, mumapfupa, mumoyo mangu mugere, ta. Thank you. That's a nice one. Madikani tinokutendai nekuti misi nenguva munotisarudza kuti tandadzane tiri muchirongwa Mike Samba Show pachikuva chino chakanaka, chikuva chatinotarisa vanogona mukati menyika yedu yeZimbabwe. Tinongoramba tichingoti aiwa kwese kwamuri ikoko tinavo kuno kuZimbabwe, asi hatigonotangira pinda muchikamu chino tisina kutenda vakotsveri vedu vedande mutande vanotipa masaisai ekuti tigone kutandadzana pasi rose. Mike Samba Show is powered by dande mutande. Nedande mutande zvinoendeka, rambai muchitandadzana nesu mugoona kuti zvinofamba sei. Asi ndisati ndapa mukana kunyanzvi yedu yanhasi, regai ndimboverenga macomments amunotitumira. Rambai muchiatumidzira zvinotibatsira zvakanyanya. Asi kana ndosarudza ndinongoti handione ndonyurura. Nhasi ndasumudzana nemaviri. Ino yekutanga yandiri kuverenga iribva kuna Caroline Manyowa. Wakadiko Caroline? Ari kuti vamandebvu vanondigonera vedu we. Keep going my brother, unosvika chete. Ndiye mutariri mudiwa mutereri nemutariri akanga ari pano iyeyu ari kupembedzwa uyu. Yechipiri pana iri kubva kuna Blessing Kumona. A humble cheerful man, you are great vamandebvu, keep it up. Aiwa tinokutendai, ndinovimba kuti vamandebvu vari kuramba vachingosumudza mureza wedu weZimbabwe nokuti ndiwo rupawo rwedu. Kazhinji tinojaira kunzwa kuti zvinonakidza, zvinoimbwa zvakanaka, zvine zvipo zvakanaka zviri kunze kwenyika, zvino chikuva chemhemberero chinoratidza kuti zvese izvozvo tinazvo muno muZimbabwe. Regai ndimbokwazisa nyanzvi yangu iri pano. Wakadii hako mwanangu? Ndakasimba mama, makasimba. Ndinofara, ndakasimba zvekuti yamunoti yedu. Zvekuti du. Asi ndichida kuti uzvisume kunyika. Nokuti kune mamwe mazita epastage, kune mamwe madunhurirwa, kumwe akaita iwewe kana ndati ndiwani, unoti ndiwani kunyika. Inini ndo zita rangu charo. Ndina zita remadunhurirwa kana rechi. Ndinotonzi Nyasha David. Ndo zita rangu. Uyu anoshamisa uyu. Ari kuchengeta zita rake naika. Aiwa zvakangonaka kuchengeta zita rako. Ndinoteedza basa rako raunoita rakanaka fana. Maita basa. Ende zvimwe zvinondifadza kuti uri muimbi akatsvinda. Anenge akashambidzika. Noti hazviri kuti kana munhu akuimba, kana kuti akumhanya, kana kuti akuita zvimwe zvinhu zvinomushaisa nguva yokutsvinda. Ndakaona uchitarisika zvakanaka kwazvo mamavidhios yako, kana nanhasi uri kuratidza kuti uri munhu akatsvinda. Ndakatarisa imwe nziyo yawakaimba kuti kachest kelove. Ndokuona zvakare dzimwe nziyo kuti unenge munhu anongoda zvelove izvi. Usati wandipindura mubvunzo iwowo, ndinoda zvakare kubvunza umwe mubvunzo pamusoro kuti wakaziva sei kuti wakugona kuimba, ndipo ukanorondo kako zvakambotanga sei? Kwandiri ndaimbofunga kuti ndofunga kuti zvinhu zvakasiyana. Maitikiro zvinoitwa kune muimbi zvakasiyana siyana. Kwandiri ini ndofunga kuti chipo haisi talenda. Ndofunga kuti pane kamusiyano petalenda nechipo. Changu ndofunga kuti chipo because ndakabarwa ndinacho. Ndinobva kumhuri kune vaimbi. Saka ndofunga ndakabarwa ndinacho ende changu chipo. Saka vabereki vako, vakoma vako nevaning'ina vako muri mhuri yokuimba. Yes.
asi kuti utange kuzoimba kuenda pachikuva kana kuti patingati pastage wanga wazvikwanisa sei? Alright. Ndakatongokura ndiri munhu anoimba. Pandaenda kuchikoro high school, kuprimary school ndaimba, kuhigh school zvakamboti mirei kuzi ndanda kuita zvemasports. Mukufamba kwenguva ndatanga kufokasa nechikoro, but kwandiri zvisinganyatsondipe mufaro. Unoziva kuti kana uchirarama upenyu zvisina mufaro mukati unogona kuitako zvitokupa mari, zvitokupa zvinhu zvese zvaunoda, but kana usingafari panenge pane basa risinopedzeswa. Saka mumwe musi ndanangoti rekanimboedza kuzi ndine shamwari dzangu dzaiziva kuti ndogona kuimba, vamwe vanga vasingazvizive vakatondipusha vakati chimboedza, chimboendawo kumatalent search show iwaya umboedza, maybe pamwe zvinoita sei zvinogona kuita. Ndifana ngoedzawo mubva zvatoita. Makorokoto makuru. Vadikani, hanzi kana uine chidaka chokuita chimwe chinhu zviedze. Chemberekwa chivi yakabika mabwe kanwa muto, handiti? Saka zvakanaka kuedza zvinopa mufaro. Wataura shoko rakanaka rekuti zvanga zvisingandipe mufaro. Kana uri munzvimbo isingakupe mufaro, unoona kunge usiri kunyatsoita basa rako. Mubvunzo wangu wepiri ndambobvunza kuti ndinoona kuti nziyo dzako dzinoda kuenda kulove sei wakanangana ikokoko? Ndofunga chakazoita kuti ndandisina kumbodaro. Pandakatotanga ndasina kumbodaro. I think chakatozoita kuti ndichinje ndide kuita zverudo stereki. Nyaya yekuti ndakarwadziswa mwoyo wangu. Ndopa zvakatotanga. Ndarwadziswa kudaro ndakazviudza kuti handisi kuda kuti vanhu vanzwe zvandiri kunzwa inini. Ndoda kushandisa chipo changu kuti vanhu vadanane zvakanaka, vasanzwe zvandiri kunzwa panguva inoi. Ndopa ndakaimba rwiyo rwangu rwekutanga rwakazoita Mukurumbira stereki, rwozivikanwa nevanhu runonzi Moyo Muti. Ndopa zvakachinja. Wakashandisa tsumo yekuti Moyo Muti. Vadikani vechidiki vatinawo vatinotandadzana navo pamwe vanoda kushandiswa kuti asi wakatsvaga tsumo iyoyo yekuti Moyo Muti. Wakaita chii chakakusumudzira chawakada mutsumo iyi? Toziva kuti tsumo yacho tikaipedzisa inonzi Moyo Muti unomera paunoda. Nokuti kana muri musango muyaka hapana anoti iwewo musasa merapo, iwewo mutondo mirapo, iwewo mung'ando kana kuti muhacha. Unongoenda paunoda. Iwewo parwiyo rwako irworwo sei wakapa muenzaniso iwowo? Ndakapa muenzaniso iwoyo ndingatsangamira nchiti chii. Handina kutora, yes itsumo and mutauriro wedu, but handina kuzvitora like nemo zvekudaro. Ndakangotarisawo muti, ndikaona kuti muti kana ukamera unobva waramba uri papo, haubvi, hautame, hauite sei. Ndobva ndangotiwo zvinenge zvakanaka sei kuti kana munhu akasarudzawo rudo usarudza kungoramba aripo ipapo nokusingaperi. Zvava zvakanondibudirawo zvakanaka. Ende wazvitsanangura zvakanaka. Mashoko makukutu echenjedzo. Vadikani vatariri nevatereri, hanzi muti kana wamera hausumuke. Muenzaniso wakanaka kawo. Iye zvinozvi ndoziva kuti mumwedzi wese waFebruary vanhu vaingofunga zverudo, zvevalentines. Makazvifambisa sei? Muri kuitawo here zvimwe chete zvekuti kana mamera semuti mamera ipapo, kana madanana nemunhu mada munhu wenyu, hero jira kufuka kana kuwarira. Ndakatarisa zvakare pana ndichitarisa ndaiona kuti paunenge uchiimba dzimwe nziyo dzako unoisa masubtitles ekuti vanhu vaone mashoko auri kuimba. Sei uchiita izvozvo? Chinhu chakanaka chaizvo, asi unofanira kunge uine chikonzero. Ndakatanga kuzviita pandakaona kuti tineka ndakanyanya tanga kuzviita pandoimba masong eshona, nziyo dzeshona. Ini kana ndichiimba ndinototanga ndambodzidza mumwe mutauro yatarasa manje, because mazuva ano tineka kurasa mutauro yedu, tsika nemagariro. Saka ndinotarisa mubhuku rangu rinonzi Shamwari yemudzidzi, Student Companion reshona. Ndototanga kushandisa mazwi iwayo kuti tidzoke. So kwandiri haisi nyaya yekuti ndachida kuti vanhu vaone malyrics nje. Ayo, ndida kuti vaone, obva watanga kuzvibvunza kuti zvorevei.
vabvunza zvoreve itakudzokera kushona yedu chaiyo mashoko makukutu akanaka echenjedzo uri kuita zvinhu zvakanaka fani nesuwo pano ndo basa redu rekudzosa vanhu kumitauro yedu ndizvo saka uchinzwa tichitaura hatiste spiki tinotaura hatitauri mitauro yese yemunyika medu iri 16 ndiro basa redu kuona kuti zvino isusu tinozvitenda kana imimi makutoonawo kuti no hatifaniri kurasa mutauro wedu ndakazvipembedza ndikazviona zvakare zvinobatsira kuti kana paine zvakanyorwa unoziva nziyo zhinji dzinomonyongodzwa nevanhu vachitaura mazuva asiririwo vanongoteerera kudai so paredhiyo kana patv vopedzisira voita izvozvo ndinoda kukutenda chaizvo mutauro wedu wakasimba ngausimbaradzwe mutauro wedu ndo rupawo rwedu kana tisina wedu mutauro hatisi vanhu tingaimbe chirungu tingaimbe chifrenchi tingaimbe chinigerian kana tisina wedu mutauro hatisati taa vanhu ndakafadzwa nerwiyo rwako rwokuti ndoda ehe ngatimbopinda ipa maruri tinzwe kuti chii chauri kuda sei nokuti zvese zvine zvikonzero ka munhu angofuma chidongoti ndakuda kuimba kuti ndoda chii chakaitika rwiyo ndonyatsotsvaga kuti ndotsanangura sei ndikafunga nyaya yacho ka inotondifadza singaiti ndakasangana neimwe shamwari yangu anonzi Clarence narangarira echidobera vakatanga kudanana vari ma101 kuMidland State University ndorangarira Clarence aitorara pasi anga asina chainacho asi ranga ingomuda akadaro vakadanana kusvika 2000 vakadana for a long time I think 5 years vakadana for a long time saka indaivaona manje ndaiona like rwendo rwavo kubva pavakatanga kusvika pakwazondaidza kuti nyasha ndokumbira kuti ndimbiro ndakuda kuita sei kunopropose kusvika pamuchato saka I think it was a period of 7 years ndichingoona chete ndobva ndazonyora rwero rwokuti ndoda based on them warutsanangura zvakanaka chaizvo ndosaka pavhidhiyo pacho paine vanochata vanoita sei rudo rwakanaka vadikana handiti muri kuona shamwari dzakanaka dzinokuyeuka kana dzaakuita zvinhu zvakanaka yanga iri shamwari yaiteedza ichiona rudo ichiita sei akapedzisira waningirikwa saka tinoda kuvakorokodza shamwari dzako idzodzo handiti ndibaba namai nhasi ndibaba namai vatovanewana tu makoro kuti Clarence nani narangarira echidobera Clarence narangarirai makorokoto mugochengeta vazukuru vedu zvakanaka nhai ndanzwa kuti kwaane zvizukuru ndirwo rudo rwatinoda rudo chairwo rwokudanana runofanira kuita midzi runofanira kuita nhoroondo iwo uri kuona vanhu vamazuva anava kuti vazhinji rwataura nyaya yako yeshamwari yako ndaona kuti mazuva ano makore 5 kwakunge asi nguva yedu isusu makore 5 yanga isiri nguva hombe nokuti munhu aitoita kana 10 remakore achida munhu mumwe chete asati ambonzi ngatiroorane ioroche asi vaishingirira mazuva ano nguva yacho yadzika seiko noti tiri kunzwa muongororo netsvakiridzo kuti tombotora kuguta rino reHarare kuti munhu akakwira lift kubudiriroko pavanosvika pakabhana muguta reHarare vanenge vatomumen and wife vatodanana vamurume nemukadzi vatoudzana mwana uyu akangogara ponzi sebera uko ndokuda uya anhu vadairo ndokuda otora nhamba patoone muchato unozoona seiwe semunhu anoongorora zverudo izvi pane zvinhu zvakawanda zviri kusunda kuti vanhu vararame mararamiro avakuita mazuva ano zvinhu zvakawanda mama zvekuti tikazvitarisa tikada kuzvitaura tinopedza kune chinhu chakauya ichi chinonzi social media ichi mama social media ndingati exposure kufaranuka kwezvanhu zvavari kuona vari kuedza kuzviisa muupenyu hwavo kuda kurarama life isiri yavo kurarama upenyu husiri hwavo tiri kutora tsika nemagariro dzevamwe vanhu vatisinei navo tiri kutora mafungiro nemaitiro evamwe vanhu vatisinei navo toda kumararama isusu ende zviri kutikwadza wataura shoko rakanaka kana munhu mamunzwa ataura kuti zviri kukuvadza panokuvara munhu
pane chironda, panokuwara munhu, pane marwadzo, pane matambudziko. Saka Nyasha ari kutaura kuti izvozvi zvekungoti tadanana kuseni, tasangana kuseni, zuva richivira, hatisi kuti torai nguva yakareba, asi tiri kukurudzira kuti chimbotora nguva yekuti ungodzidza kuti uyu munhu akamira sei, uyu akamira sei. Nokuti unoona uchitaura nemunhu kuti mukomana wako zviya anobva kupiko, anonzi handikuzive. Kwati kuzvaanonzi Nyasha, anonzi Nyasha, anonzi ndinguziva zita rake rekutanga, kana vakomana vanozviitawo. Saka wataura zvakanaka. Saka pandodapa wakapaona sei, akafara here munhu wawakanyatsa, nokuti dai tiri takakweta izwi rechirungu tinoti special dedication. Zvakavafadza here vakafara zvineti tinotenda. Ndakaona uchiita imwe inonzi tatata. Zvino tatata iyi ndakashaya kuti ipa chezvayo kuti tatata iri kurevei, kutaipa here, kudhanza here, kuita sei, chii chakachawo. Noti pese pamunonyora nziyo Nyasha haungonyora chete. Tatata yakauya sei? Tatata yakauya ndichitaura nemwe shamwari yangu so. Ane kamwe kashona kanotaura kanonakidza. Ndiye umwe anonyatsoziva asina kukangana kukosha kwemutauro. Saka akangotaura tichingotaurawo like ngotaurawo zvakanaka. Akangotaura ndikati akuruitei zvako. Bvati andigere zvangu tatata. Ndomataura akaita ndikati zvautaura zvorevei izvi. Ndibvazo nditsanangurira nechirungu kuti ndinzwisise, ndakarwadziwa kuti ndandisingazvizivi. Kana munhu akanzi agere tatata zvinoreva kuti akadekara, ari padepfure, haana chiri kumbomunetsa. Kana ukanzwa munhu achiti zviri tatata zvinenge zvakanaka. Saka ndopandakabva ndazvitora mani, ndikati ko tikaimba vanhu vari kudanana, mozi kudanana, ko tikaimba nenzira yekuti vanhu vakateerera vanonzwa exactly that, mwoyo yavo, pfungwa dzavo zvodzikamiswa, kuti kana vanhu vakudanana ngapasave nehondo mupfungwa kana hondo mumwoyo kana zhowe. Exactly, ngavagare tatata. Ndizvozvo chaizvo hama neshamwari vadiwa vatariri nevateereri. Ayo mashoko echenjedzo. Kudanana hakuna zera. Hanzi kana vanhu muchinge muchidanana, wadzanai, itai semakagara kuti tatata. Kugara padepfure, mungave murume nemukadzi, mungave vadiwa, mungave kana paushamwari, hapana chakanaka chinenge kudanana, hapana chakasimba kunge rudo. Ndakaona ipapo patatata, murume akubikira mai breakfast, nokuti akanovamutsa vakarara. Zvinowanika here kuvarume vedu veganda iri kuti vanobikira vana mai, vanoona kuti ana mai kunovamutsa, kuti ndagadzira uyai mugare mudye. Zviri nyore here iwe uri murumewo? Ndo zvezvimwe zvatachida kuedza kuti vanhu vaone. Ndoziva mama, tine magariro atinoita, tine tsika nemagariro nemaitiro atinoita, but murudo hazvinyadzise kuitira munhu wako chakanaka. Hapana chinongonyadzisa, whether uri murume kana kuti mukadzi. Hazvinyadzise kuti murume ambikire mukadzi wake, hazvitombonyadzise. Ndorudo rwacho. Saka ndozvatiri kuedza kuti vanhu vaone. Ndizvo zvamashoko makukutu chaizvo. Ndakaona amai vakarara vachinomutswa netsvodo, kana kuti yamungati kisiya, vachimutswa vombotamba zvavo nemapilo, kuratidza kuti mumba umu mune mufaro, vakanobikirwa. Herujira kufuka kana kuwaridza kana baba, zviri kunzi naNyasha pano. Kana uchiita zvinhu zviri mumwoyo mako, uchiitira mudikani wako, hapana chinombonyadzisa. Zvinonyadzise mamwe marudzi mazhinji vanozviita. Zvino hatidi zviye zvinova zvaoma zvekuti pamwe munhu anorwara zvekuti baba murume wavo anotopedzera kunzi dai madaidza munin'ina wavo kumusha uku kuti azovatarisa. Anovatarisirei munin'ina wavo wemurimbo? Munotadza kubika here? Asi kana mai baba ukarwara mai vanozviita. Saka isi tiri kuti murudo, zvikaitwa murudo hazvireme. Sekutaura kwaunoita iwewe kuti kana zvaitwa murudo zvinofamba zvakanaka. Ndakatarisa imwe zvakare, hanzi kachest kelove. Kanenge kazeta kadiki sekukachest kelove, asi katikitiki kanenge kedhimba. Kanenge kaita sei? Zvinobva papfungwa yandakawana. Ndakaiwana kubva kune umwe murume akatobuda achitaura izvozvo.
yanga isiri pfungwa yangu, yanga iri pfungwa yemwe murume achitaura kuti kachest kangu ndeke love akasike hondo. Saka usanyanya kundipusha kana kundizunguza ndeke rudo kakapfava kadeti. So varume kazhinji tinokurudzirwa kuti tisimbe tamurume ukachema zvinonzi nyarara murume acheme. Indodha ikale dzacheme murume. Inini manje handiwanzowirirane nazvo because varume kazhinji kacho takapfava. That's why muchizoona kuti pakazoitika zvinoitika tisinotanga kuzviuraya takapfava zvekudaro. I know kuti society inopusha narrative yekuti murume ngasimbe, murume ngaiti murume, but varume takapfava. Saka rweo ndakaronyora richitobva kwandiri because inini ndakatopfavawo. Handimbozviite unge ndozangu ndiri wechigiant but mwoyo wangu wakapfava. Inototi ndine hana net taura nezwi dete because kazhinji society tikunyepa kuti varume vakasimba, varume vaka kuita mamonya, umonya huri panyama avavhundutswe nando. Umonya unogona kunge uri panyama but mumweya nemupfungwa munhu achitambudzika. Saka mukunakidza imomo pane message yataida kutaura kuti pfavisaiwo mashoko enyu kana muchitaura nevarume. Teereraiwo kana murume achitaura kuti ndikurwadziwa. Teereraiwo kana murume achitaura kuti I'm not okay. Inzwaiwo kuchema kuruta chi murume. Exactly. Ndizvozvo ari wanyatsozvipatsanura zvakanaka chaizvo kuti munhu anogona kunge akasimba pauzima asi mwoyo wake nediti rake zvichitambudzika. Saka ikoko kwatiri kukurukura tichitandadzana nemi kudai so hanzi ngatipfavire ngoma usiku urefu. Kana muchitaurawo nababa mopomodzeka, kana muchitaura naamai mopomodzeka. Zvakare kupfava hakusi kupusa. Kupfava hakusi kupusa noti vanhu vazhinji vanofunga kuti vakataura vakapora, vakataura vakadini vanonzi vakapusa. Saka iwo unoona sei ukama hwemurume nemukadzi? Ngatimbotorai kuti vakaroorana. Iwo semuimbi shuviro yako nokuti ndiri kukubvunza ndiri kuona kuti nziyo dzako zhinji ndedzerudo. Shuviro yako ndeyekuti vanhu vagarisane sei? Shuviro yangu ndeyekuti kana vanhu vasarudza kuti takudanana, kana vanhu vasarudza kuti izvi ndo zvatakuita, upenyu ngauite nyore nokuda kwekuti iwe urimo muupenyu wangu. Upenyu hwangu ukaoma nekuti ndasarudza kukuda iwewe, ndopandika kweshana. Mama, sofa randakagarira rinoiri ndogona rusumudza ndiri ndege. Asi kana ndine umwe wangu akabata uko ini ndikabata uko tarisumudza zviri nyore. So ini ndofunga hangu kuti muwanano nekudanana nekufambidzana tikakwanisa kuti donzo rive kuti upenyu hwako huite nyore, hwangu huite nyore, tichifambidzana tichienda same direction, tinogona kufamba zvakanaka. Ndizvozvo chaizvo mashoko makukutu ekudzanzi kana tikangobatana semurume nemukadzi kana sevadiwa tichifamba takaenda divi rimwe chete nekuti kakukakatana kaye hapana kwakuno kusvitsai. Rudo rwemurume nemukadzi ndo rudo rwemhuri. Tese takabva parudo rwemurume nemukadzi. Kunyange isu vakura taive nevaberekiwo, imimiwo mune vaberekiwo. Saka tinofanira kuti tizviningirike. Saka vemazera enyu azvinaya takuona kuti wanano hadzichanyatsareva kuti wanano. Handiti munoziva kuti wanano zvinobva pakuti tawanana. Nekuti pamwe mwaenda zvake neuko, mumwe aenda neuko, musingafunge kuti mungambosangana mungamboita sei. Saka kana mazosangana mumereji iwanano kai nokuti mawanana. Saka iwe unoda kuti kudii, kune vamwe vari kutsvaga, kune vamwe vari kushayiwa, kune vamwe vari kudanana. Chaungade kuudza vadiwa chii semuimbi welove, muimbi werudo? Chinhu ichocho ndo chandaiwanzozvibvunza for a very long time, nguva yakareba kuti kuri kunzi inini ndakudawo kuroora, ndakuda kuwana, chandikunyatsokuda chii? Ndakaona kuti pamwe ndichashandisa muenzaniso sewangu because handisida kutaura kunge ndiri kutaura vamwe vanhu, ndizoita nge ndiri kuti vanhu vakashata, ndakuenzanisa pandini. Kazhinji mama ndogona kukuudzai chokwadi. Chinhu chaita kuti
kwanisa kusarudza kuti uyu munhu ndiye wandiri kuda inyaya yekuti aindifadza, either kuti anondifadza mumwoyo, panjere kana kuti panyama. Zviri zvinhu zvekuti ndaona kuti panguva yaanozorekedza kundifadza handichamuda, ndibva ndatanga kuzvibvunza kuti but uru harusi rudo. Kana uchiti unoda munhu paunongofara chete iwewe kana kuti paanokufadza, harusi rudo iroro. Asi ndakazozvibvunza kwese ndikaona kuti alright, rudo manje maonero andakuzviita nemaimbiro unoita nekuongorora kwandoita, rudo ruri based on ndingati chinangwa kana kuti donzvo. Ndizvozvo muupenyu ukuda kuitei ende uri kuenda nedirection ipi, not kuti uri kuda kufara kana kuda kufadzwa kana uri kuda kuita sei. Kana zviri zvokufara musi wandichatsamwa kana musi hatisi kudanana. Asi kana zviri zvechinangwa, chinangwa changu ndechakati, chinangwa chako iwewe chakafanana nechangu here, ngatifambidzane tikuenda same direction. Asi kana iwewe uchienda kwaMutare ndichienda kuBulawayo, hapana, hazvishandi mama. Saka indoona kuti rudo is now based on donzvo, chinangwa. Kana chine chinangwa chimwe chete pasi pano, neupenyu nemaitiro netsika nemagariro, tinoona kutofambidzana zvakanaka. Mashoko makukutu izvozvo ndo zvinotipa isu vabereki venyu manyemwe, tichinzwa takagara kudai, tichinzwa vana vezera renyu vachitaura mashoko anodzami, vachitaura mashoko anovaka, mashoko vari kutaura kuti kana tichinge taonana kuti tiri kudanana, donzo rako nderei iwewe neuyu donzo rake nderei. Mukaona muri vanhu vakasiyana musazviedzeni, nekuti kusiyana ikoko hakuperi. Apa mienzaniso yenzira mbiri dziri kuenda kwakasiyana, kuti mumwe akananga Bulawayo, mumwe akananga kwaMutare. Saka hero jira wadikana kufuka kana kuwarira, nekuti vamwe vanoti regai timbozvipinda, vamwe tokumboti kuedza. Tinoziva kuti kunzwa kuti vanasikana vanogona kupiwa iye yatingati pressure, kana kuti vanakomana vanogona kupiwa iye yatingati pressure, kunzi iwe vezera rako wakapera kuroorwa iwe chiroora iwe. Unoda kuti kudini? Zvine utano here izvo zvokusandudzira mwana mukona kuti dai wachiroora? Izvozvo ndo zvimwe zvinhu zvokukanganisa. Pressure ndo iri kukanganisa. Pressure neinfluence yakawanda inobva kunze iri kukanganisa, because kumukupusha kana kuti mukusunda munhu kuti aite something usina mbomvunzo kuti iye mwoyo make munei, pfungwa dzake munei, uchamusundira mugano wameshumu, uchamusundira kana mugano wamegaro, ozodzoka achichemera iwe, uchazomudera asina ruoko kana kuti asina chadyiwa neshumba yacho kana negaro. Nyaya iripo mama, inyaya yekugamuchira zvatiri. Iwewe uri munhu akaita sei, ini ndiri munhu akaita sei, unozvigamuchira here? Ndakugamuchira. Unodikika here wakadaro? Dikika wakadaro. Sekuzochinja wakuda kutange uri hazvishandi. Anything chinosunda munhu kuti achinje zvaari chinomukanganisa. Mashoko echenjedzo atiri kupiwa panapa, atiri kuyambirwa, muri kubva mazviona kana imi muri kutandadzana nesu kuti uyu muimbi werudo, nekuti nyaya dzake dzerudo ari kudzitsanangura chaizvo kuti tikasandudzirana, tikamanikidzira vana, ndiye paanongozoti kana munhu wasati aziva akangoti ndoda kuroora akutoda iye, kana ndoda kuroorwa akutoda iye. Tsvaga munhu waunogara naye upenyu hwese. Kana uchitsvaga mudikani, chitanga wamboona kuti mungapedze upenyu hwese. Hatizive ndima yeupenyu noti ndeyaMwari. Kana mwana mukomana aikona kuyerera vana kuti ona uyu ane mwana ari mugrade 7 makafunda mese, uyu ane Mwari vane nguva yavo, nguva yenyu ichasvika. Ndakaona kuti pakuimba pako dzimwe nguva unomboita dziya dzinonzi collaboration, yekuti unenge uchiimba nevamwe vaimbi. Panofanira kunge paine chikonzero. Ndakamboona imwe wakaimba naVolts, imwe wakaimba nemumwe, sei uchimbofunga kuti pane nguva imwe ikaitiimbe takasangana? Ini ndinotenda mumushandira pamwe. Ndinotenda kuti kana vanhu vakashandira pamwe cheteka zvinhu zvinoendeka. Message inofamba, even kana mari inoitika zvakanaka kana mukabatsirana. So I believe ndinotenda collaborations zvokudaro, and kwandiri nziyo ndo inosarudza munhu arofana kunge aripo ipapo. Handisiri ndinosarudza kuti asi mashoko erwiyo, mashoko enziyo yacho inonyatsonzwika kuti apa paroda akadai so, apa paroda akadai so. Ndoda kushanda nemunhu wese anoda kushanda neni.
asi inofanira kunge iri nziyo inosarudza kuti zveshuwa apa pari kuda nyasha. Ndizvozvo chaizvo aiwa tinozvitenda. Inyaya yakanaka nekuti izvozvo tinozviona kuvaimbi. Nokuti handisi kushora zvangu indiri munhu webhora. Asi ndiri kuona kuti vebhora vanobva vatovengana kunge ameni. Kunzi Liverpool yakahwina nezuro, Man U yakadyiwa. Unonzwa kutaura kwacho kwegodo kwechi. Asi imimi muri kutotsvaganaka kuti ngatiimbei pamwe chete, ngatiitei collab. Kuivava vemabhora ndingopa bhora semuenzaniso havagone here kuti vanyatsombotaurawo kuti mazuva ano zvapane masaisai, ngatimbobatanai tione kuti timu iri kutadza papi, tigotsvaga kuti kana zvichisvika ikoko kuti uyu madii kumbomudai. Vanhu vanorwa kuno kuZimbabwe vachirwira bhora riri kutambwa kumhiri kwemakungwa, kunzi uyu akakuwara, uyo dai anga aendapo, dai azodini. Asi inini ndinoda kukukorokodza nebasa guru rauri kuita mwanangu. Mwari vakushuvire zvakanaka chete nekuti uri kuparidza, uri kutoita semufundisi werudo, nekuti nyaya yerudo iyi inonesa kunyange vakwegura. Asi kana uchinge dzobuda sekuimba kwako, munzwiyo dzako, kakudzika kaunoita, kakupora kaunoita, inini ndinofunga kuti newe uri mudiwa wakanaka. Handifunga kuti ungangoimba chete zvekuti ndinoda kuti ndikaona munhu anodanana newe abva angoti amai zvaakataura ndizvozvo chaizvo zvanoita, kwete kuti kana akononzi nyasha upi unopupurirwa here nyasha? Kupupurirwa ndogona kupupurirwa, but kuchemerwa ndogona kuchemerwawo. Because mukutaura nemukukura ndikutodzidzawo, ndizvo zvandinotoonawo nekuzvitarisa inini chitandaulo chiri muziso mangu kuti apa zvisiri zvavo. Iko kudzidza hakuperi, kunotopedzwa nerufu. Kana isu zvatiri vakuru kudai tinotodzidza, hausi kuna ndikutodzinzawo zvimwe zvandiri kutokubvunza murwiro rwako, asi wewe uri kure kuzera rangu. Pamwe ndotori gogo, pamwe ndotori mama, asi ndinotodzidza. Ndine mibvunzo miviri yandinobvunza nguva dzose, iyo handisi. Unofungeiko nenyaya yemadrugs yatekeshera nyika yese nemunyika medu yarwadza? Madrugs mama has right. Madrugs has right. Madrugs ari kukanganisa, especially zera rangu inini nevari kumashure kwangu vana. Kakuda kunakidzwa kake kari kufurira vana kuti vaite like zvisina basa. Pane kamwe kakuda kunakidzwa, so kapressure kekuda kunakidzwa, kekuda kufara ipapo kasina miriro kana kasina kufunga kuti zvichandikosta chii. Ikako tikakwanisa kungokagadzirisa, pozitogona kuti inini chiri kunyanya kundirwadza chinhu chinozopusha vana kuti vashandise madrugs. Kumashure kwemadrugs ndokune problem yedu. Madrugs handifunga kuti tingatadze kuwamanager, but chiri kuzopusha vana kuti alright chimbotirai madrugs. Kakuda kufara, kakuda kunakidzwa, kakuda kuonekwa kunge zvinhu zviri kunyanya kunakidza stereki, kapressure kaungaika. Because haanakike madrugs aya. I don't think zvinonaka zvinhu inanzanambo traya zvangu. Unofunga kuti dai wangu uchaita ungadai wastika kare ungadenda kutaura ndega ningadenda kutaura ndega ndogona kuzotukwa yangu nezvandikutaura, but handione kunge zvinhu zviri nani kutukwa kana uchitaura zvinhu zvakanaka. Ndiko kuti tiende mberi, tikatsurana murudo kunyange zvakaoma tinoenda kumberi. Ndo zvimwe zvinhu zviri kukonzera madrugs, nekuti vabereki dzimwe nguva vakutotya kutsura mwana kuti tikamutsura riya ari kuya nechingwa, tikamutsura. Saka isi tiri kuti ngatitsurei kunyange patakaomerwa, nekuti kana tichida upenyu hwemunhu tinotsura. Imwe yokupedzisira yandinoda kubvunza ndeyekuti unoona social media unoiona sei? Ndinotaura chokwadi mama, dai zvaita kuti tikwanise kurarama isipoka ndaita kuti tidzokere. Hauomere mashoko kutaura. It has done more harm than good. It's supposed to be a tool inosanganisa vanhu, inoita kuti tibatsirane. Izvezvi pasocial media vanhu vanotukana pachezvavo, kokunyepa mabhodo, kumafilter, zvinhu zvinochinja munhu zvaari. Handitozvikutaura chokwadi mama, ina handidi chinhu chinochinja munhu zvaari. Handitofari kana ndichiona munhu achiita
zvinhu zvasiri zvinotondibhowa zvisingatomboiti. Saka social media iri kuita nge chitool chinoshandisa munhu kuti azvichinje kuti adikike. Vanhu varifunga kuti vanodikika kana vane mafollowers akawanda pasocial media. Varifunga kuti vanodikika kana vachiluka zvakanaka, vane mapictures akanaka pasocial media, vachiita zvakanaka. To pressure itoto ndoti handisingadi. Munhu anodikika sezvaari. Mashoko akanaka ari kutaurwa naNyasha nhasi panapa kuti social media iriko hayo asi ngairege kukusandura. Ngairege kukusandura. Vamwe vari kutukana sekutaura kwavari kuita kukunyepa kwesocial media. Iye zvino munhu akutoti kana akanzwa chinhu akaverenga akanzwa chinzwa kupi akati social media unzi chimbomirai. Zvino kana chinhu chisina anotaura cho chinoda kutanga chakonfirmewa kuti wachinzwa kupi. Vadikani, kana tichishandisa social media ngatishandisei sevanhu vanoziva zvavanoda. Ziva zvawaendera ipapo asi usaienderere mberi sejira rakabharuka. Munoziva jira rakabharuka rikangogumwa rinobva raenderera mberi. Ndinoda kukutenda mwanangu, basa rako rinoda kampururuka amai kuti rigoenderera mberi. Aiwa makorokoto, enderera mberi. Ndinoona kuti unoteerera wakanaka kutamba newe. Noti dzese nziyo dzangu wachiti pane mumwe munhu akazodai ndikazodai, pane mumwe munhu akazodai. Uri kubvuma kuti nyika handi yako yega, inyika yevanhu vese. Zvese zviri kutaurwa nevamwe chero zvakanaka tinozviteedza. Vadikani, munoziva kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri pachikuva chemhemberero chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu. Ndine urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata asi hatigoni kungoparadzana tisina kutenda dande mutande yatipa masaisai ekuti tigone kukurukura pasi rose nedande mutande. Zvaendeka kama zvonaka zvakadi kusangana svondo rinouya panguva imwe cheteyo. Ndino wenyu Dr. Rebecca Chisamba anga achitandadzana naNyasha, zita rakanaka remutsa netsitsi. Tonana pamazuva anotevera.